Shakira phone yako music yako inobudikira music inoblokisa phone video yangu kai. Music yako inobudikira video inoblokisa video yangu. Inobuda uku video. Hello guys, hello guys. Muka say, muri say guys, muri say guys, muri say. Timbori busy kugadzira maorder iwani mafuta. Saka mumwe nemwanenge ane chikamu chake chanenge achitoita. Zvirikufamba sei. Thank you Monalisa. It's good to see you. Unomborega mhepo dzodarika. Mhepo dzakasimuka straight. Unombochila. Umbopinda muchicloset chako muchikona. Umbonoti naye Mwari mhepo dzasimuka idzi dziri kufamba sei. Zviri kuitika umbonovhunza unokonfirma uri wani uri pachikona apa kana mhepo dzadarika. Wodzoka. Nditika kana mhepo dzaita sokuti darike wodzoka. Nokuti dzinombosumuka guys. Kana dzikada kumbosimuka dzinosumuka zvokuti unotozvibvunza kuti asi kune wandisumudzira mhepo. Asi Satani watindadi. Unotanga kutonetsekana wega. Zvokutodaro guys. Saka mhepo idzi dzinosumukira munhu wese at some point. Kungozoti dzedu dzinoonekwa hadzo kusunga kwadzo noti unenge uri papublic munhu wese akatarisa achiona kuti mai wekani pasimuka mhepo. Nimaona. Asi akutofanira kundiseka. Niwa Mwari kutoniseka ndimi futi maindituka. Esinagi kweona gita kutumira request unodaira sei. Yeah, thank you Shumbre Suri mom comment section garam comment section mom. Team admin SA right ndokumbura mugarira mu comment section pane zviri kuitika and do go to church andina kuenda tafadzwa nhasi andina kuenda ku church nhasi nekuti nezuro takanga tabva ku all night takanga tabva ku church late nezuro takabva ku church andida chirando at least kusmaila asi chirando iwe kana wakantarisa unoti pana wakantarisa unoti ndini munhu achadza kusekerera oti ndini munhu achata BP here ne social media shuwa akasoka wakantarisa unongobatikanawo panguva yayo asi unongoti zvichikoda kuti kuroko handiwana ingawani Jesu akaroga pamuchinjikwa ko kana president wekuAmerica achitukwa kuzotini ndozvinongozokuita kuti usangozvibatirira because mhepo dzinenge dzasimuka handimaona exactly Grace zvakaoma unongochitika ndikuita the right thing unongochitika ndikuenda ku right thing zviri kandi no apologize wanike vakakumirira wanike vakakumirira vaya vanga vachida kutonyatsa kubata hanti wakati tuka iwa bvawanzo kuavhurira hawo bvawanzo kuudzwa nemagara moyo ose ubvawanzo kuudzwa zvaunenge vachifungwa kuti nhasi toda nyatso mubata damugwadzisa site takateerera zviri takatarisa kudai muchitibhasha tichitarisa takakutarisa icheko cheko mapedza ndoti mapedza alright handei tadzoka saka guys it's that phase of time, it's that moment of the image time inoitika vakati mupenyu wedu yayo andina kwai munotenda kuchechina saka evidence wanga shwanda nende kuchechina iyi evidence unotenda kuti andende kuchechina vanhu vakantarisa shuwa asi ndakafika kuti amhedheni kutodaro yenai evi ndakafika kuti amhedheni kutodaro shuwa problem haundizivi evi ukada kujaja munhu nezvaunenge uchinzwa masitritika you'll be confused. Jaja munhu nezvinhu zvaunozvionera wega. Usateerere masitrits kunze muroyi yakazodai because unokanganisa iwe wautoziva kuti dambudziko ropa rako rinogona kubva kune rinogona kubva kune munhu yaunenge uchiti muroyi. Mirira kwai sorry sindakakutukai na Mary. It's okay Mary, it's fine. Vanga ridhe racho ndaitoda kuti mundituke musi wacho uyo. Ndaitodawo kuti mundituke ndadhe racho. Mirira uzvionera wega kuti munhu akaipa antika mushuwa muroyi atanga kuroya ozodi ozojaja ukateerera zvemastisi because remember ndine vamwe ndingatori mapersonals antika achanotaura zvaanonotaura iwe bva wahakira womhanya nazvo iwe haundiziye handiwana security ndeto mangwana nyaya yasecurity kwamangwana saka guys I hope mese muri right saka nyaya ndauya nayo ndeyekudai handisi kugarisa guys yesi Kimi mwanangu nyaya ndauya nayo ndeyekudai hanzi apology was really good ndakatotega ndivhurire kwesitisi tatove simbi zveguys tave madziro ko tichagwadziwa here zvekudaro tichagwadziwa here isu hatichagwadziwi vedu hatichagwadziwi tangove madziro ekuti ukarova arongoramba rakamira saka unotoyovhurira woti rovai kana mapedza tindirire mberi nelife ndirovei alright tukai animaona ndo zvinotodiwa sometimes kana uchiziva kuti uri munhu ari papublic dei mamuri makazvitaura mai muya papublic anditi kuzokumba regero nokuti hakuna munhu anenge achikutarisai but ini ndiri papublic animaona asiwo imi guys mirai timbotaura ndakudza nyaya ndauya nayo imi guys munoziva kuti
munomboziva kuti ine ndinoisa life yangu pariski. Munoziva kuti guys, iyo inyaya yawo ndawotukigwa statement andakautaura riya. Do you know kuti munoziva ndine mamessage ndichakutaridzai ndakathreateniwa musi yawo ndaya nditanga kuita noise nenyaya yepekutanga paya guys, ndikataura kuti hey nhodo chipada muchaziya musiya ndikataura kuti hey basa rekutamba nhodo pada chichi ndikapedza andakuita zvokuisigwa message kumamessage ataimeta kudhara ndakaita kuisigwa paWhatsApp message paWhatsApp ndikanzi paWhatsApp papa ndikanzi makufarisa manga muchita life yenyu zvakanaka mutara zvakanaka anditi kwama kutambira kunonyedza uko muchibata zvataugwa hanimaona timuzive takakutarisai life yangu yakuenda pariski uchinenge uchitiwo ndikuita zvakanaka life yangu yatove pariski yatove pajozi ndakutowana mathreats hanimaona ndakutowana mathreats asi life community futi yatiri kuti tiri kuzama kushanda pamwe chete necommunity inobva yakupandukira haichaoni kuti asi ava vari upenyu hwavo hwepangozi zvinhu zvaonekwa chimbotaura sometimes vachidai handiona chichi pamwe kuda tenge tiri pamwe chete takamira pamwe chete wozoona same community ndopaona kuti mazimbabwe nzika takatorewa neyakafa woona same community yo yauya yatanga handiona teki newe chi akutuku ako akuurai guys handimaona pakutuku akuurai aiwe nawo iwe savana iwe kuona kwako ina just saying the truth kuti muzive chokwadi. I was just saying kuti muzive chokwadi the truth anditi ndoti ndaitotaura pamhepo ndakakudzai kuseri maiti kunyipa makadi kushitaura pane vanhu saka haituseyitika pane vanhu kuti muzive handiti but anyway ini ndotora blame haisi mhosva iyoyo ini ndotora ini blame I take the bullet for others it's fine handi zvakatodarika kadzi sitakatifunga kuti makaverengwa big ripi big rip. Community is not loyal. Tatenda. Ndakazvionera. Community is not loyal. Ndakazvionera iko zvino. Munhu dzidza kumira wega. Vimba na mwari wako. Kwanzi ndanonona budha kudenda. Shiwa here nono. Dzidza kumira wega. Anditika ukada kuti chichi unotopinda mu depression. Dzidza kumira ini guys ndakazozviona tine maka yei vanhu vachipinda vanhu pepa michitwa vanopinda mu depression ina imboti pati kune munhu angapinza mu depression nokuti atukwa here kune munhu ungapinda mu depression nokuti watukwa nevanhu vasingazivi vanhu vangaita zvaanoda handidi kunyeperai guys mirandi yetsokudza ichokwadi anomaona inini kubva social media ndichitanga guys andina kumbobatikana semabatikana ndo ndakaita mari mwezi rai handidi kunyeperai guys ndikuda kupupura pamberi pamwari kudai handidi kunyepa kubva ndichipinda pasocial media pese pape pamwe zvinhu zvinoitika kuti SIS-MELLY okay ndiye ndichiti asi zviri kumboyewe neimpact yakaita sei ini kwandiri zvisingadafi ndesingana basa rinoda kure uko hamene ikoko asi for the first time guys handikunyepere ndikupupura pamberi pamwari kudai for the first time musi uyu wechaunga wepublic apology uyu guys ndakabatikana ndo musi wandakatinga kubatikana kuti ndakazoti ndandika ndikati ndosaka vanhu vachigara kuti social media inogona kupinza munhu depression nai. This is very true. Guys, musataure mastai vanhu mucomment section andika musataure mastai vanhu mucomment section. Ndakabatikana musuya one ndakabatikana nekuti makamboona guys kuti unogona kupinda mudenial mune zvimwe zvinhu zvaunenge uchinyatsoona kuti ichi chinogona kunge chakadai but unopinda mudenial because you don't want the outcome of that thing kuti chive saizvozvo handitika unenge uchida kuti uzvibude zvaunoda iwewe ndo state yandandiri one ndafunga kuti is it true kuti izvi zvishwa ndozvakatika kumwana uyu is it true kuti ndakataura shoko iri mwana ozonga akadai inini no mwana yafanga ariko somewhere mwari nemangoti kuti mwana mubatanidza namai vake that was what was in me. Hanzi mochika lawsuit. Andina lawsuit andinotya tapiwa nashe because ndakama threaten ma lawsuit amusati matombodiziva imini. Andika ndakama threaten ma lawsuit aya. I'm just trying to avoid the wondo. And because pane vanhu vari kuchema, kune vanhu vari kuchema, hatidi kuzoti kuzanzi SIS-MELLY vakaita muromo. Ndakanyarara notiko kuti ndakapusa kana kuti ndigoni kutaura. Ndine zvakawanda zvekutaura. But I said it kuti regai timbonyarara pari kuchema zvidarike. Anditika ndakataura ngati regai timbonyarara takuita kunge totoshurira vanhu kana kushura kana kuita meno vanhu vakadzi vakuru. Ndosaka ndakati I'll keep my peace. And so this I am saying it again because we want to maintain our peace.
and tichitaura dunya dzedu, but in our peace, don't involve anybody's name. And if you know, you know. If you don't know, you don't know. And more. So ndakanzwa kurubatikana guys, kurwadziwa that day, kurwadziwa. But anyway, ndakazongonamata ndikazongoti Mwari ndigonese independent, as you know where my heart is. Pane moyo wangu chaiko. Pane moyo wangu chaipo. Mwari munoziva. And anyway, sisi usitinakanzi stop this life. Why should I stop the life? Why should I stop the life on my page? Why should I not come and tell you my feelings? I'm talking to my people. And my own family diaries. Diaries is a family. Kune tutana ma diaries chao. Kweti vane musoro muviri. Tandi chichi, we have been there kudara. As I told you, I think earlier on kuti mu group family. Kudara. Zvamunotonga muchizokodza zvimwe munenge musingazivi wenyu kudhara takatopedzana izvozvo. And right. So guys, nyaya ndauya nayo ndeyekudai. Yeah. Comment section mubva mabata vanhu vafanana tavadza tichibva tatongota madhira acho panapa. Tibve tangopedza navo. Anditika comment admin mirai mu comment section anditika admin pinai mu comment section. In the comment section, move varire vanhu vatisingadi vasina nebasa rese mu comment section vakuya negativity. Right, nyaya ndawira pano anditika nyaya ndawira pano ndeyekuti team SA Nhasi marangarirwa. Hanzi you get blessed kuti ubless vamwe vanhu. So zvandiri kuita ndezvekudai. So guys, team SA vari mu comment section zvamuri kuita ndichipedza pano live kamera live kakaka. Ndichingopedza ka live aka ipapapa. Imimi antika mubva imova mamanya ku page rema post kuyaku yanditika in the comment section anditika please kanda box rako rema gets anditi kanda box rako rema gets. I only need about 15 people, 15 SA people. Hatina basa na zvokuti ndiwani, hatina basa tongoda box rako arikuti ndapererwa andika ndaomera magetsi angu akupera andisiza ndikubikira vana nei anti I'm just here 15 people. Kandai ndoda kuti mukande mabox kana riri box nemita number chatonyonyoda pita because tichakutumira ari magetsi. I will send you ari magetsi handisi kukupa mari. Saka uchifunga tichapiwa mari handisi kukupa mari, ndiri kuda kukusendera ari magetsi. Saka imimi itai kuti mukande mabox enyu ane magetsi anenge asara kana unawo magetsi guys, no need to be selfish. Anditi kana unawo magetsi unawo rega tirangarire vasina magetsi. Vasina magetsi vakaomegwa right now 15 mokanda mabox enyu andika pa post andichaisa moisa ndichakuisira ka post mokanda ma uyenyu. Roxanne, welcome back. Mokanda ma box enyu andika toona kuti magetsi ako akupera zveshua uwana chokubikira vana. Saka 15 people musauye ku inbox andika don't come to my inbox ndikuti ngazvitikwe kandai pa public andika ipapo admin will take the first 15 vane magetsi ave kupera andika so that totumira magetsi acho pa number pa meter box yako iyoyo tokupa ne proof of payment yako ye proof of magetsi ako animaona. Saka ndonyaenda ndangoti ndiye nayo ndikudzei page riripo Sandbag murata Sandbag dai kuona uchingosekerera sendaka iwe Sandbag iwe ndakurova umbori kuside kwani uri kuside kwani right. Saka ndichakusira ka post kadikidiki andika kekungoti right kandai mubva makanda mabox enyu anditika emita number nemagetsi acho toona ndobva ndakusira 15 imonth guys mwedzi wapera andika be blessed to bless others and atina asi zvishoma izvozvo tinoita zvinenge zviripo tinoshare andimaona tinotoshare. Saka box rako okanda zvobva zvaita. Saka guys ndangoti ndikutadza kuti aiwa ndiri mupenyu ndikurarama ndiri pano nekusanangura kagame kemagetsi katoda kukanda ka 15 people anditika ndoka ndikuda kuti ndikande ikakaka vari kuBotswana. Sorry atikwanisi kutengerai magetsi kuno dai taigona kuzviita from SA tikadaita kuinvolva ipapa unless maybe tikazotsvaga munhu ari kuBotswana anogona kuita game racho iroro moisa iye ochora okutengerai magetsi maybe that way anomaona vari kuBotswana. For now today regai timboita zve-SA anditika nokuti ndaona vanhu vati 3-4 people vanga chiya chikumbira Simeli ndikumbirawo magetsi Simeli ndikumbirawo magetsi Simeli ndikumbirawo magetsi kuseri andimaona. So although ndakavabatsira kuseri ikoko andimaona but ndatozongofunga kuti no kunogona kuve kune vamwewo futi vari kudawo futi magetsi aya
Animaona. Asi vachinyara kana kushaya kuti zvoita sei, zvofamba sei. Animaona. Saka timu ndakwenda musika zvakanaka ndiripo. Baba vaya vakuenda kumusha mangwana. Ndichaenda kuNhasi ndonovaona mangwana toronga kana zvichita tovarongedza muchaona mangwana vachinda. Zvose nemukomana wembambaira muchamuona mangwana tosangana naye muchimuona chimupachi mari yake mose muchiona. Nditika musika zvakanaka guys ndangonikeza kuti ndiripo. God bless you and